Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. Tadzoka nawo zvekare madzibaba Masango. Mukoma Zico toti muri sei? Vari sei vatereri vedu paZico TV? Vatereri hanzi muri sei vatereri paZico TV panapa. Tichiuya panapa vanhu vanoti pamwe madzibaba Masango anofarira paZico TV. Chichaizvo chamune munyatsotsvaka. Alright, chinoitika ndechekuti makawandisa vanhu masocial media nditi. Asi zvakafanana nemashopu. Yes. Kunana OK, kunana TM. Nditi ana Spa. Asi kune munhu anosaudza kuti ndidaenda muOK. Alright. Zvakafanana nezvandikutaura panapa. Ndinongofarirawo kwaZico. Aiwa. Ndinongofarirawo kwaZico. Panapa kuti ndatofarira shope kwaZico. Matove pano. Vatove pano panapa vanhu vese vari kuona mufananidzo ati madzibaba Masango is family. Yes. Imhuri. Kana isu tikaenda kuchechi kwenyu tinosvika kuti tipiwa vamwe vanosvika kugariswa isitopiwa bedu pakanakawo pekuti tinenge tichiroone timhepo tinamata murugare. Zvakakosha izvozvo. Otherwise makatirongerei tisati taona vhidhio ratinoda kuona. Ndaona vhidhio tikati toti chi Muroyi, yes. Amai, hey, amai, si hai proe mi muzunzwa. Si hai proe mi. Manzo ere. Magachire mwana. Magachire ko mwana. Magachire mwana. Mati. Hapana. Aiwa hapana, bana ango changana sina passport sina hapana.
Makachireko mwana nini? Makachire mwana. Akazo jangano wamwenyu. Akazo pajangano wangu. Amaya tobatsirwa. Mati. Ndakupa imina amatogera chipasi. Nene mshonga wenyu. Umuka bhodhoro. Ndotenda. Imhuri yakauya saka vana amai ava vanoroya vanomuka saka pawaitwa minamato ndobva wabuda ushaviro ure ipapo kureva kuti kana vanhu vachinge vauya vanenge vaida kuziva kuti chokwadi munhu uyu bosakati we unoroya ubva wati handiroye saka tofanira kuti vanhu vabhirivhe kuti shuwa ndozvechokwadi kuti munhu aprofita zvechokwadi kuti andesi anoroya kureva kuti kana vakanzi wakaba ubva wati handina kuba kureva kuti tinofanira kubhirivhisa vanhu kuti shuwa munhu akaita se akaba saka ndizvakafanana nezvakaitwa ipapo tikabva taita minana tikaitawo munhu abva tangabuda chishaviro uroyi kureva kuti zvakabva zvabhirivhisa vanhu ise kuti shuwa munhu anoroya chero nhama dzaizobva munhu aenda se anoroya yes tomukambuzumo but zvadaro vanhu vobva vanozongonzwa kuti uyu anoroya vanoenda vamba vachitemana nematemo kana kutukana munozomuponesa here kubva padambudziko yes tinobva tatomubvunza kuti uda kusiya here nyaya yeushavi ubva tashuwa zvandichazvida nditeka ndoda kusiya ndopatinenge takuti kana pape pane nguva tinoda kuti kuna naamai kana ura chikadzi like iwa munhu wechikadzi tobva tikuna naamai chimboendai muno vapara chinyora vaparwa nyora pane minamato mafuta tinozovagadzirira yavanozopirwa yavanozoshandisa pakunodzima futi nyora dzipi idzodzo nokubvisa mhepo ipi iri pavari saka kubvisa shaviro uroya haisi nyore panotoshandwa nhasi chichitoshanda nani navo nokuti shaviro uroyi haringobviswi kawaniba yes like shaviro uroyi kana ratemerwa muropa rinenge ramuropa saka pane zvatoshandwa zvakasimba saka zvingonzi nhasi zvatoitwa zvotopera ipapo zvotoshandwa kuti zviite se zvipere like munhu iye vanhu vanenge akauraya vakawanda anenge akadya vamwe vanhuwo saka izvozvi kuti panguva yamuchimubvisa shaviro uroyi paya vamwe vanenge vachitomutongesa kuti haufanira kusiya chi uroyi because wakadyawo kwedu uku saka tinofanira ramba tinewe saka kureva kuti marovaro eningi zegroup handiteka saka ipo pai tichatoshanda zvine simba kuti mweya muitire zvakanaka asiwo vazhinji vamunobvisa shavi iri vamwe vanenge vachida here kubviswa kana kuti vamwe vanenge vachitorida chinoitika ndechekuti mumwe munhu vamwe vanenge vachirida shavi racho vamwe vanoda kubviswa handiteka like mashaka pachichipangu panotino vanhu hobho vazhinji vatikabvisa mashavi euroyi handiteka like pana vamwe gogo vatonamata navo vaibva kumusaraba anoku handiteka kushuwa vangapedza mhuri dzese vasa vanowana 2 chete asi takamira paminamato nanhasi gogo vakatendeuka nemwoyo wese tinawo handiteka mimba yamwari ndizvo vachita chi havacharoya saka kureva kuti zvinoda nguva ende 2 vamwe iwo kana munhu akazvipira nemwoyo wese kuti nishuwa ndichada chi uroyi kureva kuti takutokugadzira zvokuti uroyi ubva wasuduka pauri yes tobva tazokugadzira nemiminamato yekuti ivo vachiwo washanda nawo magurupu ako vasaita sefuti vasapota vachikutera kuti udzokere pauroyi iwoyo bcause dzimwe dzenguva pamwe jangano ranga ramba mako saka kureva kuti jangano iro chinonzi jangano kureva kuti unenge wakadyawo mwana womumwe kureva kuti ufanira kuti mumba mako kuti mutese mufiwe saka zvakaoma koyo uroyi ndikunyanyouona kuti vanhu vanonyanyoshandirwa nhau dzeuroyi vakutanga vanhu vari kumamisha kana vanhu kumamisha vanhu vari uroyi iwoyo remumataundi umu andizvo zvatora zvino zvintu zvemutaundi kaizvi zvatotariswa zvintu zvemuno muharare zvanditeka yes kureva kuti ava ndo pakambozumaka saka kureva kuti nyaya yeuroyi itodiko nekumuno kuharare iriko chee nokuengland chee nokupi uroyi uriko uroyi uriko uroyi uri kwese kwese kwakasiyana siyana uroyi zvinhu zvakasiyana siyana pano vanomuka usiku vachidya kozoti pano vanoita zvekutoshereketa chaizvo zvekunokura mutsoka nokugadzira vanhu handiteka like kana kwanana mutaro uku kuchipinge uku zvienda zvakadai sekana mozambique uku vanoziva kutsinga kugadzira vanhu makumbo ezvekuti kana kuna kutumirana mheni ichikuroya masikati machena pangoita kuti makuti so matorwa nemheni handiteka ndozvavanogonawo zvipi izvozvo nokugadzira vanhu nokupengesa vanhu handiteka yes wakaendawo kuna nadharuweni kwedu kumberi kuna nadando uku kuno vanoshandisa inonzi nzimu yekuti akangomedza mate so akataura nezvako sakangomonya muromo so muromo musoro wako autinda pasaidi zvese nomuromo handiteka kusvika kusvipira mate akangokusvipira mate chete waita se wepepuka handiteka ndo kuno vamwe wanda se vanoshandisa zvidhoma izvo zvidirect izvi zvinotorana nevanhu kwaita vakadzi handiteka saka kureva kuti zvinhu zvakasiyana siyana zviripo mupi muuroyi koita vanokutera kuamerica usiku yes handitemakuona ana gokwe handiteka zviere zvakadaro ravasvika handiteka ndokuno vanomubhururuka chaizvia zviri sirias handiteka vachitotera kwaunda se kwaunenge uri yes wakamuna muroyi akasvika pamba so chiri paunenge uri so chero ukaona ukatosvinira so utonzwa hope dzatangata se kutobata kuti utora madzikirira tokurova wena saka varoyi vanorova medzete sirias dzakasiyana siyana saka varoyi vari sirias variko yes
Ayo. Saka havasi kumataundi, havasi kumamisha chete ba, vari kwese nokumataundi cheko ariko. Ndinofunga mangozvinzwira kana muchinetsekana nenhau dzeuroyi mumamisha umu. Hazvisi kumamisha chete, kumataundi unoona urohwa uri muupstay imomo. Baba. Wakatadza vazhinjika. Vamwe vakuto chiripo nje kuti vamwe vazhinji munhu varoyi vanototemera vanhu mumataundi vakavhirinza munhu ari mutaundi kana ari mumwe kunanditeka inoti anononoka kugutsikana kuti kuno vanhu vomweya vanobatsira. Saka munhu suppose anototanga maina kuzvipatara wotoona munhu urovhiyiwa woita sei last manje uzi mainzi wamaprofita unzi aiwa makaroyiwa imi anditeka munombabaka chine makawanza vanoita anzi haina ndine kubatsirwa vanhu vakufamba baba vanhu vari kuroyiwa mumaguta umu vari kuroyiwa kwanobatsirwa ndikokaita sei kwakasiyana. Saka kazhinji kacho kana usati wawira vanhu vane problem yekuti agudza mudungwe. Yes. Yekuti anenge achiudzwa kuti tiende achitotoatenda but vanhu ivava vanenge kwake kwakutoenda. Yes, mwakutoenda kung'anga mwanobhirivha kung'anga mwanobhirivha kumaprofita mwanobhirivha kumapastors anditeka saka vanhu vanobhirivha zvakasiyana siyana anditeka vamwanobhirivha kumanjuzu vamwandaziya anditeka saka vanotakazoona ndichoti vanhu kana vanyatsorwara chaizvo kazhinji kacho munoona mapostori mapostori ndikwa munovaona munhu akanyanya kurwara chaizvo hatidi kunyeberana kumapenda kose vanoenda kupi nekupi asi kazhinji unozomuona kumapostori munhu ndopaunozoona panhamo pachitorwira chituna because mapostori anoti aiwa wedu vamwe wachito mufundisi anenge achishamisika kuti woenda uko asi nyaripo ndiye kuti kumapostori chiendera chekuti mapostori akafanana nechipatara because isu tinotopa munhu treatment zvafana munhu akachiti mudumbu kuriwa tichinamatira munamato wemvura yemudumbu kana tichamupa treatment yemudumbu imomo yatinoona kubika tomupa treatment yemudumbu anditeka saka kureva kuti munhu asada kungonzi fire anditeka ada kuwana chinhu chaanodya pamutumbi wake panoponesa ndimapona asi ngotichere vanhu kumapostori vanozoshora kuti mapostori vanopfeka magemenzi ndiwe pasi pemuti echi aiwa inzwa ichiendera chekuti kana munhu une tsvina ndione ngori unotsvina chete mapostori ese hazi mapostori ese ane tsvina anditeka saka isusu munhu akanyatsa kurwara chako chaiko mukomaziko anouya kwatiri. Pane nyaya ndada kukubvunza hamuna kuzobatsika nyaya Gogoma Moyo naChenai. Yes. Makaiona sei nyaya iyi? Chinoitika ndechekuti makaona paipe kuti munhu akagadzirwa anditeka vakanzi ngavauye nani naye anditeka kureva kuti ava vakashora vakati hazvina basa saka chiripo ndechekuti vaifanira kutodzokera naye kuno munhu akaita sei akamugadzira zvakafanana baba kana ruri rukawo baba rukawo wakagadzirwa iwewe watora mukadzi wemunhu kandi wakagadzirwa waba dumbu rozvimba kureva kuti unofanira kudzokera kuno munhu akaita sei akugadzira anditeka. Yes, saka iyo nyaya iripo kuti usina muripo wacho kutosvika kutokumbira ipapo kuti ndiri kukumbirawo kuti ininika mundibatsirewo anditeka ndiyakatadza asi ndite sei ndibatsirei monzwanana. Yes anditeka kwete kutoti iwewe tagadzira kunoku iwobva watotanga kuti hai kandimena kubatsirwa kumwe unotenderera shuwa unosvika pakufa like ipapo yakasvika pakufa nyaya kuti vakadherera da vakadzokera nomunhu akaita sei akavagadzira anditeka wodzokera wonzwanana wogara pasi chero uri muripo unobhadharwa andimapaona. Yes, saka kureva kuti aikwanisa kukororona zvinhu izvozvo munhu akazvigadzira saka kureva kuti ipo pai nyaya iripo ndiye kuti vanhu vakaita tofunga vakadherera. Yes, havana vakadherera saka da vakadzokera kuno munhu ende laki vakaita laki kuti vanhu vatonzwiswa kuti nhengi ndiyakazviita saka vaifanira kutongoenda kupi ikoko unorohwa nezvemurima. Alright, apa chindudzai program yenyu kuti yakamira sei namunzwa mamuri kusouth manje apa hanzi Zimbabwe matirasa muri ngoti south neHarare izvozvi tiri kuenda munzvimbo yegweru ndichange ndirimo mugweru mukoba 9 saka tiri kuti vese vari vakapoteredza gweru varona ana Bulawayo ana Shavani ana Gweru ana Kwekwe vese ana Gokwe vachevawo vanokwanisa kuuya kupi kugweru like kugweru ndinoita mutambo mukuru wakakura ndichatanga musi wa 24 kusvika musi wa 29 ndichange ndiri mupi ndiri mugweri imomo ndichiita minamato yakasiyana siyana saka kureva kuti vanhu vachange vachiuya kupi ikoko vachibatsirwa panzvimbo yakasununguka paSowe anditeka riri mugweri imomo kumukoba 9 kumagamu ndokwa tichange tiri ikoko tichibatsirana nevanhu vakasiyana siyana saka tiri kutarisira kuti kuno vanhu vazhinji vamwe vatobva kunzvimbo dzakasiyana siyana bozi already vanhu vatanga kutoona kuti tiri kuya kupi mugweru saka titotisana panapa paZigo TV titotarisa kuti vagari vegweru ngavauye munzvimbo yegweru saka tichibvawo mugweru tichange tichienda imwe nzvimbo futi hatitaronga tokuenda kunzvimbo ipi asi chiripo ndechekuti izvo zvaitina kuti timbori muno muZimbabwe tichibatsirana nevanhu.
ndikupaona manumbers wane panapa vakutovaziva manumbers ndiyo aripo anditeka vana kutomaziva nemusoro wazhinji vacho ende chikunakidza kwamazikozo nechekuti kune vamwe vanhu vakuti asisi tinototera maprogramu enyu anditeka vachitouya tichivabatsira anditeka kungoti chete vamwe vazhinji vamwe munhu haadi kuti azoonekwa ndini nhengi achida kuenda testimony matestimony tikumaona anditeka ende chinoitika chekuti dzimwe dzenguva pamwe vamwe asati vana matestimoniwo anditeka achiitika chekuti toziva kuti zvinoita sechiti zvinoita chibage chakadyarwa achibude musi mumwe chete chese chimwe chinobuda nhasi chimwe chinobuda mangwana asi munhu ngaaramba ane faith yekuziva kuti madzibaba vachandibatsira ende isusu manje takasiyana nevamwe vanhu kuti madzibaba masango osonzati aimbooneka kurugare akazotiza akazooneka no isusu tiri munhu ini ndiri munhu we1 anooneka muono muharare kana ndiri muno murugare anditeka tikutoita zvekubatsira vanhu tiri muno murugare ndokanzi ndikuenda kubulawayo kana kugweru kureva ndiri kuenda kuchechi yokugwerayo kugweru ikoko iri sangano tingamana madzibaba masango ichidzoka futi muno muharare yes saka tasiyana mamatsotsi eve like izvo zviri kuti vanhu ngavanyazocheredzwa fesi yangu vanyatsa kuona because kune dzimwe mbavha dziri kuzonyemba kuti atumwana madzibaba masango oenda like pane mwanga muchief manje so numwanga izvo akabva muchief takabva muripotera kuchief polisi saka munhu izvo vanhu zvavari kuita manje vanobva vatora fesi dzavo voisa pamaposta obva wataura obva waisa namba dzavo obva wazoti isusu kana mara tiwaneka kuharare kurugare obva waisa kuti rugare obva waisa kuti madzibaba masango pamusoro andoona saka kureva kuti vanhu ivavo vakawaona munzvimbo dzakasiyana siyana vaisa maposters avo batai murove anditeka yes ngavabate vanhu ivavo voziva kuti imbavha like izvo munhu iyaya pane mumwe ari kutori kubhowera wakanditeka akutoshandisa futi akutoshandisa madzibaba masango futi izvozvi andimukona saka vanhu ivavo mafotokopi ariko anditeka mabogas ariko chero nokumapurisa chaiko chaiko ndozana kuti pane mamwe mafake police anditeka ariko saka mafake gunners ariko anditeka saka toti isusu nekubasa ramwari wakaonawo vanhu vakuteedzera zita rako kureva kuti pane basa riri kuonekwa papi ipapo kureva kuti pane zvinhu zvechokwadi pane zvefake andimapona kureva kuti makaona hakuna chinhu chese chechokwadi chisina chinhu chefeki yes kuna zigo fake izvo zvatoriko anenge achitorowo ari kupi aritochikona kwaitoti ndini zigo anditeka yes asi ari zigochi wefake andimapona saka kureva kuti pane chichokwadi pane chichokwadi pane chefake zvafanana nebasa ramwari pane zvichokwadi pane vamwe vanhu futi uchi wefake saka vanhu vese vanozoti wakaona munhu wefake obva kuti apa mwe wese ndo aiwa pane zvefake zvagara zviriko saka pamanumbers vanhu vamurifana kuisa paspeed dial handiti isai namba yefire brigade moisa namba yeemergency inenge 911 moisa namba yemapurisa then moisa yamadzibaba masango pamanhamba yaya kuti ukarohwa kuspiritual unobva wafonera madzibaba masango pamanhamba unaze arikubuda pascreen apa handizvo here aivatotenda chiitika chekuti isusu mukomaziko ka like vanhu vanofanira kunzwisisa matumirwo akasiyana vamwe vanotora nhodzerwa nhodzerwa kaiti nhodzerwa ka kureva kuti zvafanana nemwana anzi anenge akafanana akatora nhodzerwa dzabamunini anditeka dzimwe nhodzerwa anditeka saka nhodzerwa dzagara dziriko futi saka isuti kuti isusu mukomaziko kutumwa kwatakaitwa naMwari ini ndino ngirozi dzakasiyana siyana pandiri panapa ndine ngirozi yetsitsi ndine ngirozi dzehondo saka panguva yacho ndoziva kuti panapa toshanda chii saka ami zvese zviri tinazvo pano iyo ndiyo maback to sender ye manje yekutaisa kuti muroyi ngaitese zvake muroyi ngaafe vaiva vanenge vachinetswa nezvikwambo mudzimba vedu todaisa kuti ano wachakaromba chikwambo ichi ngaitese ngazviende ikoko yes andapona asi mangikomaziko zandozvishamisa kuti vanhu vanondinakidza chinhu wani manje takuchiita zvinhu zvezvemanje anditeka unonzwa kuti madzimba ndaona jira dzvuku madzimba ndaona mabaratsona mabara bakatwa munhu hausina ada kutofera apo anditeka kuti aiwaka iwe ndiwauya kwatiri uchitida kubatsirwa saka kureva kuti chitisiya zvinhu zvipi izvozvo anditi kuti muroyi akutambudza here sachitisiya kati titambi nemuroyi wacho aiwa saka kana munhu waroyiwa ka munhu uzati muroyi ngaamborwadziwa muchena so zvino ani amborwadziwa amborara pabonde sozoti baba chimuregererai manje anditeka tochisunungura vangobata udai more time yamuri kukuisanaka iwe ka ndiuri munzira tsitsi asi yakutotageta kuti daenda tokuuraya andokona varoyi baba vari serious saka munhu akabata mushonga aka ari dangerous baba iyozvi uzati muroyi haangoroya chete kuti ari kungokuroya kana kuti urware chete ba unoona kutoshanda makore asi hauna kana motikari kana bhara hauna apo utori manager anosungatai kudai utoziva kuti uchasvika pakunzi basa rapera chimboendai kumba makura emimi pakuya wadiki uziva kuti ainini zvandikatoita handana kana kuwaka kumusha handina anditeka handitorina kana chinjani nacho pamwe munhu ngauri kujoni
autorina kana imba kuno kuzimbabwe kunoko auchakwanisa kudzoka kuzimbabwe kwachi kunoko wautona kuti basa rapera wakuti ali zvinani tese nditsvake pokutombozembera saka inoti varoyi vanochereketa but the more time unobata kana 10,000 so inongoparara zvisina tsarukano the more time unobata kana $100 ichaiyo inoparara zvisina tsarukano inoti pane mumwe munhu anobata every day $300 $500 imari yakawandisa iyoyo pamonth anenge abata kana ma30,000 asi mari iyoyo ukamira sati ane imba iri haana napokugara asi anobata mari yakaita yakakura the end of the day mari iyo inongoparara saka kureva kuti pana vanhu vanoshereketa panyaya dzemari pana vanhu vanokupusisa kuti zvingo anokamba java iti anzi kupusisa vanhu handiteka varoyi vanokupusisa kusvika zvako zvaita se zvadhakwa andopona saka kureva kuti vanouya nenzira dzakasiyana-siyana saka inini madzibaba masango ndikuti aiwa usapusiswe nevaroyi ba kana uri munhu chaichaiye usapusiswe nevaroyi varoyi afana kupusisa kana tasanganaka hatimbopedza ipapa manumbers vanhu ndova muri kuona munovabata madzibaba masango moona kuti skillful